Bana. Ini Mukwasha wangu nyakabawi akaramba handazi yangu 2016 ndio wandauya vakamangaya kudare yamango makuru saka nyaya yacho kuti payatongwa iyasi takapiwa 3 times makatatu Tundani mali 2016 Sana asa tabata. asati saka ndakatozoti kuti musuno ndo wadatomangara wonyaya yangu naso aimboona kuti hapo Yakadza mapuliza. Lezile. Mapuliza atsvage kana mabharani atsvage ya 2016 nekuti munhu akadaro azvibatsiriba zvibatanidzwe neiyo iyi hapana chekumboendesa vaambonotorera anogara kuti kumacheke auzvijini right wakabhadhara mhangara nyava 2016 and haina kuitwa execution waimhangara ngechipiri so havamborina nidi yekuti timboti akaendeserwa samunhu anidi akaendesa ndiaisa munhu mundijini kuaugetislam macheke robert aripo amubuda handiti kuti muzoripota bank mange matofona mataura kuti nyaya yenyu yakaexpire musina kuya kutaura kuti mune nyaya isina kuzoitwa execution because mutemo une mayears anotenda saka makanzi muidzoresa izvizvi yakaita judgment yakuitwa execution tichamboti futi wazoendesewo too costly for people munhu asikatouyi handiti munhu asikatouyi unoda kuti yaendeswe anotorerwa ane mombe I think ndonga zvese watenga wapedza watoudzwa narobert process yacho vaingoda judgment because vaingoda new judgment the latest judgment kuti basa ringoitwa shani munoda chii kuripirwa nei imotsvaga ya 2016 neiyoyi mokombaina munondoita basa avatorerwa nemoto 8 makambonyorerana here vakavanyorwa mumbe 7 okay papanyorwa mumbe 7 then noita yekusaya kudare 1 munhu asikayo kudare kuita kuti makosi munozoita ngozi anoda kutoenderwa ari papo patinogara macheke aukuiti akumacheke kuseri Virginia ari kuhama kuii augeti iri papo sinosiya Virginia road patinozi Nesiamureva roti totora Virginia asi titasvika paviziba ototopinda nei pamucheke tozokona itai muite basa vanhu vaite varitiwe basa ameno ipapo mamonda ndichikumbira mombe dzavo idzi dzinogara pamwe chete nambobva pamwe vanozogona kuzonzi ainini handina mombe pamwe vachanenge asitori akunoita basa ndo zvaunogona izvi vanozonaika mapurisa kuti kutozoona mabhuku dziri pamupondedza pwako anoona ungani nowana 2 handiti pamapepero apo makaisiya phone number dzedu dzaziripo
mabasa tapedzayo mabasa ngachi maelection apedza mabasa ngachitange kuita mabasa ngachitange kuita mapurisa takataura nawo zvese zvakapera kungoita 2-3 days before morequesta kune mapurisa mabharani wonyora email yechape chiona ikamuda kuika mapurisa chimotaura zvinozodiwa dhiziri nekuti kuti musimuka hatina rori redhiziri I think chaungodiwa chete motaura nemapurisa kuti mukatsvaga dhiziri rekuti basa rindoitwa rori risimuke makosi zvinozonekwa mberi imwemo pamwe dzenyu mozobvisai makosi evakomana kundoita basa. That's it.